Andino wa mwana wangu akashaika akadanga tikaona namu tikapachikoshika nikati mwana wangu anaenda ndurikipi mwari wakanaka mwari wakanaka mwari yobandagasasa kutenga ti wishe munoti kudii nomwana waende akandwa shungu dzangu nokutuma manhu nepasikoro nokuuya kukutwangu kwangu aibva distance yakareba akati kwandiri mwana wangu wanzwa kuti unorwara aripi ndikati mwana afa saka nokubva atarisa kuveso kwangu akandiona kuti handaipirwa zvikuru saka akabva ati mwana aripi ndikati uri mumba uyu akati nezita rajesu nezita rajesu nezita rajesu mwana muka akabva amuka zvino wamufundisi vanoziva vana vangu vaimba zvikuru kuvanda kuprovhensi avaipa sitirazi zvikuru kuvamba kuprovhensi wamufundisi vana vangu vakaitirwa zvakanaka hakusvika kupera ipatu ndakaramba ndakamira pamberi pamwari kusvika mwari andipindura nomumwe mutoro ndikatora mwamuna wangu mwali ndikaisa kunze kwenyika makamangambanzwa mumbuya vanonzi ndurayira imurate ndakashupika zvikuru ndikati mwana wangu kana afa muzovinisitaura vakaenda naye kusvika 3 months mwana akapora ndinozondiokutaura kuri muri kuti mwari anoshamisa mwari anoshamisa handigregi kunamata handigregi kumunamata ndikaona chechi yarasika ndikati ndizvo zvinowana mwari here kati mwari akuriku nhasi tiri pano navadzimai vangu kuuya here ndinoda vadzimai vangu zvokuti kurwara kuti ishe akavarambisa nomuna mato wenu ndinotenda mwari nokuraramiswa nokuchengetwa nhasi tiri vatano muzita rajesu amen. Baba muzita rajesu
Musitra Jesu. Zira ivo romba ula unyenyu. Zakangu wengana kudai. Mupape. Zukuti alvi senda kumunyomu mwebo mbasiri. Ama. Asikuwia kumwe. Awa tinokutenda ili. Nokutichengeta. Tinotekenda da. Nokuita saka wanda zukuru mwadi. Zitra Jesu. Ngari kuzwe. Zitra Jesu. Ngari kuzwe. Ndino chema nechechi enyu. Kuti chechi enyu irasike takatarisa azvibvire. Kuzitra Jesu. Lese vanoona masara musposuri. Sumudzai maoko. Tinamatire chechi. Ukuti itoke. Itoke pachinyakare. Kuzitra Jesu. Kumbolera ivanhu vese vari pano. Kumbolera unange prezidenti wedu. Mupe simba. Mupe simba. Apfunze makazho ese. Aite zvakanaka musimbisei. Tinonona matira nguva nenguva kuti Mwari makamusumudza makaimuitira zvakanaka. Tiri kwari, tiri kwari muzitra Jesu. Tinotenda munoziva mwoyo wangu, munoziva mwoyo wangu. Tinotenda nokuungana kwakadai. Mwari, kumbolerai vanhu venyu. Muzitra Jesu. Amen.